right, vanhu vaya vatanga manje, vanhu vecheap politics. Uyai muzvionere mugodzokera. Pane foto rakatenderera mazuva adarika apa rapresident Mnangagwa vachinzi vakadonha pasi vakabuda zviropa, rimwe racho vari mukofini. Vanhu chandakaongorora ndechekuti vanozviti varakashi nerimwe timu rese rinozvita veZANU-PF chinchi vari kuita cheap politics. How come kuti vanoswera vachitoita attention, kutogrepuka attention nezvinhu zvakadhakwa kudaro? It's AI yatoko everywhere. Meno pamwe kuzumba maybe ndoko mukatofamba door to door muchiudza vanhu kuti aiwa zvisati zvanhingirikini haisi nhingirikini hazisi zvechokwadi, noti kuti mutauni motoswera mutonzi manhingirikini vanhu vese munozvita mafoot soldiers. Wekukinya William Ruto ndiye akatotanga kutoitwa that photoshop yenhingirikini yeAI akagadzirwa ari mukofini. Andaombonzwa kana ani wekukenya cause ndanyatsorowa maresearches angu, handina kana umbonzwa timu rake rekunhinga richitaura. President wekuDRC Tsikiledu akatobuda akapfekedzwa pamba, akatobata chinhu chititi, akarova zipamba rake. Handina umbonzwa vanhu vekukenya vachitaura kuti zvoni vekuDRC vachitaura zvoni wai muri kudaro president wedu uyu unyewe kuZimbabwe kungoiswa muphotoshop. Hatisombotara kana zvimwe zvinhu zvakanyanya. Takanzwa zvinhu zvakawanda. Mazoita zvozvo totozokusungizai muzona right here totozo saka I think space ndakatoona munhu anotonzi aita against Mnangagwa ndo vanhu vari kuvhurwa space yekusungwa state. I don't know why. Sikona muchitacha brains chiita kunyima na moto, munotode zvinhu zvakawanda zvekuita munyika. Hobo vanhu vanofana kunyatsoita zvavanonzwa kuda kuita nemunhu, kutotaura zvavanonzwa kuda kunyatsoti aiwa kakwa munhu zvaishamisa papi. Zviriko kwese go kuna naAmerica kuna nani kwese zviriko ndozvoratidza kuti nyika dzavo dziri free. Kwada kuti kunongo isusu toswera tichiudzana isusu kuti tatorera varungu vaitidzvanyirira nyika, takuti vamwe vatema tatone vatema vacho vari kutotidzvanyirira wese vatoti musataure zvakashata about zita rangu. Zvinhu zveZimbabwe unosvika pachikamu chekuzorora chaizvo. Iti maZimbabwe ndamutadza ezvakuita kutoswerera mira izvozvo hazvisiri izvo, hazvisi right, munhu aita izvozvo anofana kutosungwa, anofana kutoita sese. Macriminals nemazarira akaita. Kuna vanhu vari kutotengesa zvinodhaka, madrugs ari kutengeswa everywhere kunge amhenamheno muZimbabwe. Zimbabwe yatozara vanhu vototengesa zvinhu zvinodhaka, mutoriro chinchi. Havasi kumbosungwa vanhu ivavo, but angogadzira chinhu chake akutoda kutoonekwa kuti ndiani azviite. Ndo chidictator chacho. So which means makatongoinherita dictatorship yacho kubva kuna naMugabe kumashure. Ndozvazvitongori. Ainda zvitadza. Amen. Ngatisangane mucomment section muchindiudzawo kuti muri kuionawo sei iyo iri papa. Hello guys, I want to comment on the story of George Charamba. I really feel sorry for George Charamba, but there's also lessons which we have been learned from this story. Let us always learn to stand by the truth, because when you support lies, and the day when the lies try to throw you away is the day things is going to be very difficult. As I am talking, he really knows that his head is needed on the plate. Come hell, come thunder, somehow, somewhere, they will get him. And his head will be on the plate. For all these years, George, you served this terror organization called ZANU-PF, and you were thinking you are untouchable. But now the untouchable become the one who is running for his dear life. I feel sorry. There's bootlickers there, and there's still a lot of bootlickers there. They don't want to talk the truth. They want to stand with lies. But somehow, somewhere, the lies will cut you up. We never accepted that a good bootlicker like you can be chased. No ways.
We never thought that somebody close to the royal family can be shown the door. I really feel sorry. But just know and just be sure where you are hiding is a very safe place. Because very soon your head will be in the plate. Very soon your head will be on the plate. And that is not a problem. That is how you used it to operate. So now the operation is against the operator. You used to plan that way, people's head being chopped and put on the plate. Now the one who used to do it, to plan that way, is the one who is indeed needed now so that his head also can be on the plate. Guys, let us stop this bootlicking thing. Let us stop this thing of thinking we are untouchable. Let us stop this thing of thinking we are more than anything. If you get a problem today, or if a snake bites you, George, that is when you start to know that Zimbabwe indeed is in deep crisis. You won't even find the antivenom in the hospital. And you were saying, yes, Pamberi. I feel sorry. But that is what it is. It's now your turn. And very soon, they will get you.